Poverty ndio iri kunyanyoita kuti vabereki vazokurudzira vana vavo kuti vaende kunoroorwa vari vana vadiki. Mwana wangu ane 16 years, form 3 akamitiswa nemukomana Clayton. Vana adiki vacho masimba ekuti tanovatonga zvakanaka akatapudzwa. Kana uchida news dziri up to date wangu Bahasha TV ndo the best entertainment reti kubva kumarutivi mana ese muZimbabwe. Bahasha TV, nyaya sezvadziri. Greetings family, and I hope I find you well. That's my motto. And novimba kuti mose muri kufamba zvakanaka. Ndatita kataura neshona ndokuti nyaya yacho ibatike. Asi ndichata mix chirungu neshona. What do I want to talk about today? Toda kutaura nyaya inobata moyo, the protection of the girl child. Now recently, His Excellency Comrade Emmerson Mnangagwa vakasaina bill rinonzi Protection of Children and Young Persons Bill. Now, biri ndo rakareza age yebonde kuti mwanasikana ane kodzero yekuenda pabonde kubva pa 16 years kusvika pa 18. Saka ndo biri andiri kutaura nezvaro, age yakabviswa pa 16 yobviswa pa 18. Anditi why zvakaitwa izvi? So that the young people are protected, and of course to avoid my early marriages and mazona vasikana vanozopinda munataisire vachiva kuti voita sei. Now takafamba takaenda kuNyamanetsa village, apa ndo patakasangana neimwe nyaya iri kutsinirwa nezvandiri kutaura neizvozvo. Ndoda kungoti muterere muone the reality of the story, kuti zveshuwa ukaenda pabonde nemunhu ari below 18 years musikana uyu imhosva. Saka mai vachateera pavideo vakaenda kumachief. Chief akati iyandiomerai endai kumapurisa nekuti mutemo mutsva wakatosainwa uri kutotenderera uri kutoshanda mukati menyika. Zeta rapi tinotera mashure mene. Kana zeta rapi yapedza inogona kutidzorera kuti pamurawo wenyini mambo netsika nemagariro enu pedzisai isusu pedu taita sei tafamba napo. Saka ngatione nyaya iri kutevera, tidzidze zvatiri kutaura panapa yekuti age of consent is 16. Ngatipabate ipapo i18 ukarara nemwana ari 16 or 17 unopinda munataisireva. Ngatione nyaya inotevera. Inini ndapinda mudare raMambo Makope. Ndine nhau iri kundishungurudza pamusoro pemwana wangu ane 16 years, form 3 akamitiswa nemukomana Clayton. Hakuna ndiye akamitisa mwana. Ndakazviona musi wechina wewiki iro ratabva iri. Saka kuti ndapinda mukati memambo kuti ndibatsirwe nhau yangu semamiriro yakaita. Asi ndauya ndakagara nhau iyi haina kunge yafamba zvayo. Ndiri kunomira iye Clayton asi haana kuuya. Ndo mazwi angu ana Clayton ndiye akandikanganisira mwana wangu pa 16 years. Semamiriro azvanga zvakaita semwana ndinogara ndinaye. Ndaiona mwana wangu nekuti ndaiziva nemachengetero andaimuita, asi ndakaona zvasiyana. Ndichimutarisisa musi wechina ndopandakamubvunza kuti iwewe tione mamiriro yawakaita. Akandifugunurira sehembe. Ndakamuti nhumbu iyi ndeyani? Zvikachinzi ndeya Clayton. Saka Clayton wacho ndiwa ndaenda achida kuti apindewo mukati medare ataure senhau yake nemamiriro yakaita kuti azosvika pakumitisa murandasikana wangu Jeni. Village matinge tichitogara semisangano pakatopwa mutemo wokunzi kuonekwa iwo murume mukuru wakamira neunder age kureva kuti unotosungwa nemutemo iwowo. Saka kudare kuno inini muchizoya kudare zvazvakamira sei? Nyaya yatoendere kumapurisa kana kuti zvakamira sei? Ndanzwa muchiti zvinhu zvamakaona musi wechina kureva kuti pangoone mazuva angangokwane mashanu kana kuti mana. Ndizvozvo mazuva matatu mazviona. Makaita sei kubva pamusi wechina kusvika nhasi? Matanga here kuti motanga mauya paMambo kana kuti mukagona here kutsanangura muri Zimbabwe nekuti vangazoite mubvunzo ko zvavakazviona musi wechina
vakadi kubva vamhanya kumapurisa makagone ripatsanangura. Tinotenda musi wechina wandazviona ndakaenda kuna sabhuku ndakasvika ndakataura senhau sabhuku anomirirawo kana sabhuku mukuru asipo ndakasvika ndakati kumusikana wangu uyu akamitiswa asi ndoti munondibvunzirawo mukomana Kira uyu kuti nhau iye anoiziva here zveshuwa nhau iyi sabhuku akaenda akanomuona akati zveshuwa ende kudaira anotodaira kuti shuwa musikana wangu ndinomuziva asi panhau iyoyo ndofunga iye akanditi iye kosei ivo vazoti zvikoro zvavhurwa vakuda kuti musikana ane nhumbu kuda kwokuti vashaya school fees yekunobhadharira mwana wechikoro kuti aende kuchikoro saka ine ndakati ko alright anotiti nini school fees ko apa achaenda sei kuchikoro sezvaari iye ari kumukati mokubvuma ndofunga ipopo ndakazviona nhau yangu kuti yanga isingafambi ndakabuda zvakare ndakaenda kuna sabhuku akagadzwa manje so nyamaridza ndasvika kuna sabhuku ndiye akazonditi handei kumupurisawo kwamambo takasvika kwamambo zveshuwa ndakabhadhara mari kuti ndinopinda mudare ramambo ndiko kwandaitsvaga kuti zambuko rangu ringabarirwe ikoko kwamambo sekuuya kwandaita mukati medare ramambo Makope. Ntenda. Thank you for staying with us, and we are still focusing on that story. Yatiri kuongorora semhuri mwechete. Takafamba kunzvimbo ikoko tichida kunyatsonzwisa kuti vanhu vakunyatsoziva here kuti mutemo wako uye zvakakosherei kuti mutemo wepo. Saka takatendera kuNyamanetsa village patakatafamba tichikavha nyaya iyo takataurawo nevanhu vakatipa pfungwa dzakasiyana siyana. Kati vanozwe vachitaura. Ini ndiri kugashira mutemo wakaiswa nemutungamiriri wenyika ndiri mukati menzvimbo ino yaChief Makope kuti mutemo wakaiswa kuti vana havafanirwi kuroorwa vari under 18 years wakanaka zvakanyanya nokuti chawakanakira ndechekuti mwana paanozoroorwa apedza chikoro chake anenge akuziva zvaari kuita anenge akukwanisa kuziva kuti kana dei ndikatanga kuita imba yangu ndinoikwanisa sei nokuti vana vari kungomhanya vana vaye vamhanya vodzoka futi ozokura ane mwana vatu vavana tu vaunenge wakuchengeta haana chaanokwanisa kuunza pamba haana chaanokwanisa kuita dzimwe nguva anoenda kumurume wacho nofuti pamwe ari pasi pemakore iwayo haana chaari kuita chikoro haana basa raari kusenza uyewo futi ndowakutochengeta mukwasha mwana wako pamwe chete nemwana mudiki saka ini ndiri kuti mutemo uyu wakanaka kudai pane zvavanokwanisa havo kuita kuti urambe wakasimba mutemo uyu vachitonyanya kutosimbisa kuvabereki nokuti vabereki nenhamo vari kungogashira zvese vongopiwa kamari kashoma vongoti zvaita asi mwana uye vachizotambudzika naye kwemakore akawanda vachisatarise kuti mwana uyu utano hwake upenyu hwake huchanogara sei mberi vanongoti chero zvangu zvaita saka ini ndiri kuti dai purezidendi vakwanisa kutorawo matanho nevanhu vakadaro vakwanisa kutora matanho aenda kwaendwa kwacho nekwabva mwana iyeye kuitira kuti vanhu vagokwanisa kuziva kuti ai zvatiri kuita izva hazvibatsiri. Chekutanga ndoda kupa kutenda nedanho rakatorwa nemutungamiriri wenyika ikoko kwacho kumboona zvanga zvichikanganiswa nekuzove negadziriridzo yechinhu enhengere panhau yerudzirwo ndozvinotaura mutungamiriri ane umhare nokuti nyaya iripo sematauriro amaita kuti vana vadiki vakadzikwa mutemo wekuti havachafanira kuroorwa vari under 18 izvozvo tinosvika ndozvigamuchirani semubereki nemhaka yei nokuti kuroorwa kwemwana mudiki kwevanasikana it under age kana kuti vane makore mashoma zvine kanganiso yakawandisa inozokanganisa kunyange ini mubereki ndosvikira pakuzowesta mari dzangu kana maresources angu nokuti one akaroorwa ari mwana mudiki achatadza even kunopona mwana zvakanaka kulab kubudikidza nekuti anenge ari mwana mudiki saka ipapo panenge patokanganiswa kana kuri kuti panenge pakanganiswa kana kuri kuti isu sevabereki tingati aiwa zvati kwana purezidendi zviri wrong isu tiri isu tiri kuzowira matambudziko atisingagoni kuzobuda maari nokuti unotozoabuda kana kunge kuita zvinenge zviri nani kana une mari asi mari yako inenge ichipera saka tiri kuti kurambidzwa kwekuroorwa kwevana vachiri vadiki pamberi nako purezidendi aiwa ava ndipurezidendi wedu manyama vatiitira zvakanaka. Chiri kunyanya konzeresa inhau poverty ndiyo iri kunyanyoita kuti vabereki vazokurudzira vana vavo kuti vaende kunoroorwa vari vana vadiki. Mumhuri mukapinda nzara, mvura ikasanaya, zvinokonzeresa kuti
vana vedu vechisikana ava vakurumbidze kuwana dzimba dzacho dzisiri dzimba dzakasimba, dzinenge dziri dzema2 minutes dzekungoti anongonoti garei murume unoti mwana mudiki obva amusiya. Zvinozokonzeresa zvekuti zvirwere zviwande zvawanda, ndufu dzowanda. Pane imwe mhuri yandinozivawo inobvawo mudunhu medu munomu, ine vana vasikana vanenge 3. Amai vacho vanenge vanorwara nenjere, babawo ndistepfather vari kugara naamai avo. Saka amai zvavanorwara nenjere, vana vasikana varume vanobva vatora advantage yevana vasikana varipo apa. Amai havakwanise kuti vashandire vana, saka vasikana ava ndo vanenge vakuita kuzvitsvagira kuti vawane chikafu, kuti vabereki vorarama sei. Saka zvinhu zvakangooma pamusha ipapo. I think vana adiki vacho masimba ekuti tanovatonga zvakanaka akatapudzwa, nekuti mwana mudiki wacho wakamutitsura uchiti imba yako haizomira zvakanaka, wakurumidza anoita nharo dzimwe dzekutoti anogona kutonokuroesa nemapurisa. Ipapo panoda kuti mutemo iwoyu urerutswe bichana, nekuti hapana mubereki anoda kuberekera mahara, asi ivo vanoita chete nemhaka yekuti ipapo hapana kurerutswa. Ndo zvemaziviro angu handini mutemo wakanaka chaizvo. Hapana munhu anoda kuberekera mahara, hapana anoda mwana wake kuti azotambudzika, asi izvozvo zviri kuitika nemhaka yekuti pane chakarerutsa, takanopotsa bichana mutemo waMwari wacho. Ini ndo mazwi angu andinotaura iwayo.